Ramagarwa naSabhuku Makwindi muchidzi mune mhaka yamakaita, saka ndonyaya iri pano. Tokumbira mari dai. Ndikati inini handisiwo kwaBakari, ndiri muroorwa musha mukwaBakari. Samuel ndinofanira kuenda kwana Bakari because inini ndiri muroorwa musha mukwaBakari. Ndobva pataguma takaita sei takadaro. Saka inini ndichida kutonzwawo kuti Sabhuku wacho wakamhanga nawo achiti ndine mhosva yandakapara ipi. Saka panodikana mari dare. WaBakari Samuel rangu inini ndiri kutanga rina baba Bakari awo wakazvimirira wega baba Bakari. Oyo right. WaBakari tikukumbira mari dai. WaBakari wani nyaya yekunzi wani nyaya yekunzi muroora wavo akaonekwa ari mumakuwa zvisina permission naSabhuku Makwindi. Pamusoro waBakari ndingadawo first name yangu Eric Bakari. Mune mhaka yamaunzirwa pano padare pamusoro imamba pamusoro wadare tina waBakari panapa pane nhau yawaurira pano padare yotada tichifambe nayo handiti tinotenda waBakari pamusoro nyaya yamasungirwa makasungwa naye nyaya yamasungirwa wasamanisi richiuya funga rakauya richiti takusunga imi waBakari handine nhau yekuti mhuri yenyu muroora wenyu sokutaura akaonekwa ari mumakuwa. Nhau iyi yakauya naSabhuku achitaura maringe nechiitiko chakaitika mumusha menyu waBakari. Saka chekutanga imi semunhu akasungiswa hatizivi kuti mhaka iyi muri kuitambira sei. Kuti muri kuigashira here kuti ndo chiitiko chiripo kana kwete, then tozopinda munyaya dzedu zvizere. Chiitiko ichi chakaitika indisipo ndichibva ndazodaidzwa ndichibva ndataurira, asi ini handina kuzviona asi ndakataurira. Aiwa maita henyu chimirai makadaro. Right. Wadare ndofunga maona tina waBakari pamberi apa nemusoro yenyaya maunzwa tava tichifambe nawo wachitsanangure nyaya yawo zvizere mato pandima tinotenda. waBakari ndofunga munochikumbirwa henyu kuti muchitsanangure nyaya yenyu zvizere kuti yakamira sei. Nyaya iyi mamiriro yakaita ndekudai, inini ndakadaidzwa nditori kumovha inzi anouya muroora wenyu kunoku hatisanzwisi kuti ari kuita sei, ngati ari kuita sei pakudii. Maita henyu wai wachitura tidaidzirei mati akaunza nyaya ndiSabhuku sorry ndiye complain ndiye ane nyaya izere wozodefenda nyaya aripo Sabhuku ngawa apa tinotenda Sabhuku hanzi makauya nenyaya yekusungisa waBakari imi saSabhuku pamusoro pechiitiko chakaitika uko. Saka dare ringade kuchinzwa nevadare vese vari panapa kuti chamakamhangarira waBakari ndechipi, motsanangura iwo zopindurawo nyaya yavo, motsanangura zvizere vanhu vese vachinzwa tofambira mberi. Pamusoro chakagadzirwa pamusoro emadzishi ini takati tiri panyaradzo musi wa7 so 26 July. Saka ingatoma nhiri dzekuma10 saka ndo pakasimuka maiongai ndo Abigail akatanga kushamura achibudisa musodzi chishamba chingaita asi maiongai pane munhu awapo
wabva wambosimuka wabva wachera mvura mukapu ndobva wadzoka wabva wabira wakatarisa mumabhazuva ndobva wasimudza maoko avo ichishamura wachisimudza maoko avo ichishamura ndobva wakabva wati ratu kubuda ndobva wakabva wanzi namai Raini mai guru ngatiyeerei munhu mai Raini Bakari ngatiyeerei munhu ndobva tasimuka paya patateera takazoteerwawo newamwe kwana bhuku wamukonyoro ana mai Tilda ndo akazoteera pataita 4 ndobva taenda patatoona munhu paramba achingofamba nerodhi achimhanya kusvika tati hodhi Makuwa. Asvika paMakuwa paya vakatanga kuridza muridzo vachiridza muridzo chibvisa maruva chibvisa muridzo chibvisa maruva ndobva warara kwakaisa jora mumusoro ndokwawakaisa ndopakati ndaneta wakomana ndaneta ndobva taita nguva ndonga takada kutosvitsa ini awa takamira ipapo wakangodaro wazopatika pepazozara manje paMakuwa ipapo ndobva wakati ndiri kupi watanga kuchema ndobva tatodhingika tawati pindai mota pepazone mota yekwabakari yacho tawati pindai mota muende nemota dzakandofamba ndobva tafamba tapfuura kwarondoro ndobva wakazopinda mumota tasvika kumba kuya awa baba sawa wangu asipo wangu asina kuuya unyaradza ndobva tavateera kumba kwavo ndobva tanovatora ndikati yaimone zviri kuno pawakatosvika zvese ato zvatombopera ndopakada futi kusimuka kuda kubuda futi ndobva wabata ndobva wagara pasi ndatoti nyaradzo ngaenderera yaichi mberi ndobva nyaradzo ibva yazoitwa yakupera nyaradzo ndikati vanhu ngobakare ndoda kuona imese nyaradzo yapera hapana kana munhu ane akamira wese wakabva waparara bva waenda saka ndaenda kumba makuseni esandi ndakazoona baba wavo uchisvika newana wavo 2 Daniel naTarisai ndobva watoti Sabhuku kuti auya tati nyaya iya kuti tiunganidzane vanhu vaBakari zviri kutonetsa iendese henyu kwamambo ndikati kuendesa kwamambo ndoendesa kwamambo apa ndiri kunzwa kuti musha menyu muna January pakafa Joramu makaunza munhu ukaenda naye kuMakuwa eno madzimai akauya ndopakatangira zvinhu pana Abigail kuti zvidai zvanzi aiwa isusu hatisi takaunza munhu tikaenda naye kuMakuwa mukadzi wemunhu ndiye akanhingirika akatora munhu zvisingazikanwi nevanhu vekwaBakari ndosaka nyaya iyi ndakaiunza kuno nekuti nyaya yakuti yakatorwa madzimai wakaenda naye kuMakuwa zvisingazikanwi naSabhuku yakanzi mukadzi wemunhu ndiye akatora wekwaBakari wakairamba wakati mukadzi wemunhu ndiye akatora munhu akaenda naye kuMakuwa zvisingazikanwi nevarume vekwaBakari ndonyaya yacho. Aiwa mazvita ndofunga mainzwa pamusoro yenyaya yapandwa naSabhuku anova ndiye akaunza nyaya yekudare ramambo saka ndofunga takuchipa kuti sawe wangu asati wapedza kudii kutsanangura naye saka sawe zvatsanangurwa naSabhuku mazvinzwa saka so tine urombo kwatanga nemi hatizivi kuti mune chekutaura here kana chekuedzera muchipando maziro enyu pamusoro yechangamisa panyaya iyi inini zvendiri kutaura kuti ini ndakaita kudaidzwa kubva pekutanga ndaita zvokudaidzwa zvinhu zvaitika pekutanga mai avo vari kunzi wakazviita izvo wakaita ndichibva ndadaidzwa ndichibva ndauya pandasvika pamba ndichibva ndabvunza kuti zvizodai memamboita sei wachibva wati hapana ndikati hapana zvimemamboita zvikanzi hapana ndikati okay kana pasina zvimemamboita hatina matangiro etingaite pamwe mhene zvangoitikawo chibva tatozvisiyana nazvo Daniel achibva azouya chibva tasaura kuti nyaya yacho iyo Daniel bati ndingazviva zvagumi nekuti zvikadzokerera futi zvichandinetsa ndekuti uyu mwana wemunhu hatatosiyana nazvo zvaitika futi kechipiri panyara dzepapapa chibva ndadaidzwa futi semunhu enge asipo chibva tasvika imba ndamuono zvisati zvanatsopera chibva tamboda kutaura nawo asi hatasazonzwa kuti vari kuti kudini saka inini umbo hwakakwana wekuziva kuti zvisvike apa
zvinenge zvamboita sei handiuzivi, asi kungoziva kuti ndakadaidzwa kuti ndo zviripo, ndichisvikonawo ndichibvunzawo still ndakangopindwa kunzi hapana zvatamboita. Saka inini ndingorire kuti zvinhu zvangoitikawo asi pasina zvamboitika. Ndio maziro anoita nyaya iyi. Aiwa maita henyu vadare yakwamuri ngatifambe imi mawo Bakari uyu ndiani wenyu muri kuti anonzi akandorara ipapo ari pane isi taifunga kuti dai kuri kuti ambouyawo ipapa timbopedzawo kubvunzana naye. Mudaidzei kana aripo matotaura kana vatoripo ngaanzi uyai pano. Uri pamusoro mai ndofunga nyaya yapandwa pano mainzwa kubva pana Sabhuku vatsanangura nyaya yavo, vaBakari vakatsanangura nyaya yavo. Saka pakupandwa kwayaitwa chekutanga musati matsanangura kana mune zvekutsanangura, tingade kuziva kana dare ringade kuziva kuti zvataurwa izvi ndizvo here kana kwete, mozotsanangurawo kana muine tsanangudzo dzamuinadzo. Ichokwadi kuti zvakaitika zvataurwa zvakanaka. Mune here chamunoda kuti mutsanangura mberi kana kuti hamuna chekutaura ihongo? Haine zvandingakwanise kungotsanangura zvekuti ndotaura pangu pandinoshandira kuziva nepazvikangogumira. Pekutanga pakauya munhu kumba ndingangoti tangoti tapedza kunamata, munhu uyu akauya pandiri achibva andibvunza kuti maone. Saka akasvika pandiri achibva andihedha. Saka nguva yaakandihedha ndakabva ndarovera pasi negotsi. Ndochitwa chekutanga zvakazoitika hazvo zvinhu izvi handingakwanisi kuzvitsanangura. Then pechi2 akazoitwa kanyaradzo yabamukuru, ndakazoenda hangu yangati pere. Saka ndasvika handikamboita hangu zvandakamboita pasvapera. Saka ndikangoti rega ndigarewo pachini pamoto pane vamwe sezvo kunze kwekutonhora. Saka pandakagara pamoto kutaura chokwadi kuti ndizive kuti zvakazotanga kuitika ipapo ndekuzofamba kwandakaita kuti ndisvike kumakomo nekuzodzoka kwangu, izvo handingakwanisi kuchitsanangura nekuti handina chandiri kuziva. Ndinozoita zvekuti zotorwa nemwamwe kuti ndozvazvinoita. Ndifunga ndozvandingakwanisa hangu kutsanangura. Aiwa maita henyu ndofunga yaparukwa. Muri kuti pakauya munhu Madzimai vakauya vakati hanzi nodzi madzimai hangu ndakangowaonerawo kwameguru musi wavakauya takufona uko kiriniki. Ndopa vakasvika kuti ndopandikatanga kuvasiya Meguru avo avo zvavari kutaura kuti wakambosvika pakutanga mateko vakasvika pakutanga kusvika pakutanga munhu vari kutaura
Makauya na yeye wa pamusoro yamai yautaurwa yakajeka. Panzi pane munhu akauya ndakamuona kwamaiguru tozvamuta kwamaiguru vapi kumba kwawo kumba kwenyu imi tikuda hongu kana kwete zvekubva hatizozivi munhu anogona kubva any direction. Nyaya zvitoda tutanya tisapedze nguva ngatiuye pamafacts mapinduro munhu achaita nezveipa kumeke muminaini kuti dauza kuti akahinda mai avo pamusoro wananyadzi pamusoro masapukisani pamwe ini ndandiri pamba pangu handiti ndendiri pamba pangu handiti ndaitorwarawo inini ivo vakatondipusha nebhara ivo mainini namai Jackson chibva taenda kukiriniki handiti madzimai mashure akanga takatatombomuona handiti tamuona madzimai uyu tiri kwamutare wabakari wachirwara pamusoro nditese ndiri kukata ndikubatei vadare nyaya yatotonga pano nhasi haisi yekuti kumakuwa kwakandoitwa chekutanga zvakazondoitwa ndezvemashure nhai chekutanga toda kuziva kuti kwakapindwa here kana kwete. Manzwa anza iyoyo tochona mutemo wamambo nenyika uri kuti kudii zvikonzero zvakazopindirwa tozonzwa chii kumashure kana zvatenderwa kana vachititendera kuti tizobvewo yaimwe nyaya yekutanga tikuchengetedza nekudzira nzvimbo yamambo nemitemo yemudunhu. Saka pane chimwe chamuda kunzwisisa bhozi mukutsvaga kuti kwakapindwa kana kwete ndonyaya iri pana tenge tiuda kuona umbowo hwemunhu ataurwa newawa kunzi akabva uku ndopenge tenge tichikutendera asipo watendera kuti kwakapindwa. Saka tirikuda kubvunzawo kuti munhu wacho anobva kupi iye amakasasvika naye kwawawa. Amenishe ndotanga ziva kuti munhu wacho anobva kupi mozodzoka mari tizodzoka tichida foundation mungatitaurirawo here kuti munhu wacho akanga ari wekupi iyo madzimai vanozokwa ari kweza ainge ari ndiani wenyu paaiuya kumba kwenyu aiuya kuzokumairai saani wenyu aiwa vari kutaura kuti imimi kana munhu auya pamba penyu anga auya aine chinangwa chipi kukumaira here kana kuti mama mudedza seng'anga here chii chaanga afambira pamba penyu anga yakuzobatsira inini zviro zvinofanira kutaura kuti angaibatsira inini ndenga auya kudini wabatsira ari sananga ndiye akazosvika kwewawa wachibva kuzvikaira zvikaira pamusoro isapo haana kusvika kwamai mainina mainina kwanga waniperekedza kuchipatara handiti wachibva wasvika madzimai achibva auya handiti madzimai haana kubata maini maiongai haana chaakaita pana maini maiongai handiti asi muromo wake waakataura kangoti mai wawane zviri pawari ehe ndo muromo wakaita sei waakataura ende inini pachangu kuti ndinokwanisa kutora munhu ndichienda naye kumakuwa ipapo madzishe panondiremera because handina hama iri kumakuwa handiti handina hama iri kumakuwa inini hama dzangu dziri kwamuziti ndodzatokwanisa kuekitira handishiwo kwabakari ende handikwanise kuti ndinokonzeresa kuti jorama amuke inini pachangu ndoira shumba jorama isawo handina chandokwanisa kuita pazviri handitika tiri ipapo futi iwo sabhuku avo ndazongoti hangu iwo sabhuku vane kutotambarara kwandatoita ikokoka ndaifanira kunge pane hama dzangu dzichindimiririrawo handitika nekuti sabhuku ari kundiita sei ini ndiriwo kwanyati handiti ndina baba wangu namai wangu wanoziva wakaona waripo handitika saka ini kutotambarara kwandatoita ikokoka mheno kuti zvangoitawo sei ndaisafanira kunge ndichitambararaba iye ndiye ari kuziva mhosva yaani sabhuku ndiye akuziva mhosva yangu atondipuma ngosi kumakuwa hakuna hama yangu iriko panyarugoko handina hama iri kwenyu handisho kwabakare ndiri mutorwa wabakare ende handikwanise kumutsa joramu zvachose muupenyu hwangu ini ndoira shumba iye anoita sawa mukapabata ipapo mandinzwisisa ngozi handikwanise kumutsa mutoro anotomutswa nehama dzake noti inini pamusoro yemai
Reason hamusati makutambaradzwa. Tinoda kutsvaga nyaya kuti nhau iri papi kuti muzounzwa paanyika. Pamusoro madzimambo ndinopindura mai angu. Ndofunga apa kuda kunzvenga kusada kutongwa. Ndokutaura chokwadi. Ndofunga mwana wako akaita noise panyara dzako. Ndikavati ngavaye kudare. Wakauya akati ai sorry. Nyaya iyi ndanoimhangara pamambo. Iyo iyi atiri kutaura kuti wakaenda nemumakuwa. Wakafonera hanzvadzi yangu. Inini ndini sabhuku ndiri paground. Asi wakakwanisa kufona kwaHarare kuti ndamangariwa natete. Kusada kutongwa baba. Because wakaitongwa kuti anditongwi nemunhu wemukadzi. Ndosaka mutaura munzwa kutaura mashoko aya. Ndaifungidzira kuti mutemo wedare zvaunoita apara mhosva ndiye anodini ndiye anotongwa. Isu tiri kusesha kuti tione mhosva yakaparwa neupi. Asati apa munhu mhosva kana mai zvauri kutaura vasati vapawa mhosva. Tinoda kutsvaga mhosva yedu kuti inani. Ishe maita zvakanaka. Chekutanga ndosakani ndine ndauya nenzira yekuti chekutanga pataurwa nyaya yekundopindwa mumakuwa. Hongu kana kwete makapindwa. Kana ndiri ndakapinda ndotaurirwa nyaya yangu yekupinda kumakuwa. Zvikonzero zvakandipindira zvingatozouya mashure kana ndasimudza ruoko kuti no, ndakuti kutaurayo reason. Hongu apa ndapara mhosva yekuti mutemo wamambo utendere. Asi chikonzero ndechekuti zvazvemhuri kwachionesana zviri kuseri kana paine zviriko. Uyezve kunyange Samuel notaura kuti kunyange kana uine witness yako anoidaidza ndiwe muri zvenyaya. Wedwe ndakaparaudze kuti uyai mutinzwirewo. Wedwe ndakaparadze kuti uyai mutinzwirewo. Dzinofanira dziri pano kana paine mboo dzese dzinodikanwa. Anodzitsvaga ndiwe. Dare haringagoni kuziva kuti mboo ndeipi neipi. Iwe muridzi wemboo ndiwe unotsvaga. Kana usina mboo hauzvimiswe kuti utongerwe nyaya dzako. Saka apa sewadare manzwa here kuti makapindwa makuwa kana kwete? Ndiani akapinda makuwa? Mai ava ndovanzi wakaenda pamakuwa. Saka tenge tiri kuvatedza kuti saka ngatichifambe wadare chifamba itinzwe. Ini ndiri kuona mai vakapinda pamakuwa nemhosva yavo yekupinda pamakuwa. Zvimberi zveseri kwacho ndezvomba kwavo. Asi tirikuda kutaura kuti vakapinda mumakuwa mune mhosva yekupinda mumakuwa. Tozonzwa mberi kuti nezvikonzero nini kana paine chekutaura waBakare. Mukunzwa nhau iripo waBakare kutaura nawadare. Asi ndaikumbira manje kuti murume wacho auya tibatsirane kuti chii chiri kuitika because angagona kunge aine ruzivo runani kudarika ini. Asi chekutanga matenderana here kuti chakupinda kwakaitwa makuwa panguva iyoyo mutemo wamambo hautenderi. Sabhuku Ishe maziso ani amambo. Kune mitemo netsika dzichuwana dzamambo dzinoda kuchengetedzwa. Hongu pane padzinogona kuti kana dzakatyorwa pamwe nezvikonzero zvichagona kuti zvinge zvichizotaurwa zvionekwa kuti semhuri muri kuti kudini. Tikuwirirana. Tati mutemo upinda makuwa haupindwe. Sabhuku asingaziwe. Sabhuku tine guwa rehama yangu yatoda kuti tigadzirisewo. Munopindwa sabhuku achiziwa kuti ndochimiro chiri nekuti muguwa kumakuwa kune hama dzakasiyana siyana. Wamwe watorwa wenyu muchazoonekwa maitwa chimwe chinhu. Ndosaka tichiti chekutanga kana kuda kupindwa sabhuku anoziviswa. Saka sabhuku akaunza nyaya achiti makapindwa zvandisingazivi. Tawirirana hedu. Sedare apa pawiriranwa apa. Asi vanenge vari kuti vane kumwe kutsanangura kana zvimwe zvangada kutsanangura kudare zvauda kubatsirwa semisha kana kuti tiri pamwe chete kuti zvikonzero nei handiti kuti uyu murooro murume wako aripo. Saka anofanira kuti ane zvanoda kutsanangura pamusoro penyaya idzi. Kana tawirirana ipapo izvo munhu wega akasununguka kutaura chero nekuti dare riri pano ndiri kuyananisa. Aiwa zvakanaka. Moyo wadare apa tapapfuura pari kunzi ava vane murume wavo vane zvanoda kuti vataurewo motendera tofambira mberi. Sawe ndimi iripo. murume wacho ngaatsaura. Hongu. So ndofunga manzwa nyaya yabva pakutanga ichipandwa kubva kuna sabhuku ikadairwa ndofunga nababa wenyava nemudzimai right. Murunzi mune chekutaurawo here pamusoro penyaya idzodzo idzi?
chekutaura ndikashaya nokuti mukadzi ndewangu zvinhu zviri kuitika mumba mangu ende zvinhu izvi ndingada kuti tangire kumawamba kuti zvinge zvinotinzwisikei. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika mumashure mekunge mukoma wangu afa. Mukoma wangu akafa pakabuda miromo yakati wandei kubudikidza nekuna mai guru wangu zvanzi mukoma wangu hawana kungofawo rufunje, mukoma wangu akaurayiwa. Saka mukoma wangu waita murume wangu aite se haarowi, uri kuzviona. Ndikati kana zvakadaro ini handizvizivi. Wakataura mazita wakataura zita 100 wakataura kuti murume wangu akaurayiwa nanhengi. Ndikati ini handipindiri, imi ndimunoziva, endai kuchechi, izvi zvese zvisiyanai nazvo, right? Wari munguva yawainyaradza mufirwi handiti, kwakauya munhu akainvhaitwa namai guru, ndo pakatangira zvinhu izvi. Ndakagara nemunhu wemakore, ndakaroorana naye kare, hazvinambobvira zvakaitika handiti. Zvakatanga kuitika pauya munhu anoona kuona kunodarika isusu handiti, anga auya kufambira kuzoita zvine chekuita nekufa kwakaitani mukoma handiti. Then ndo paakazobvunzana kwese kwawakaita kwakuzonosvika pakuhedha mukadzi wangu, then ndokutanga kwakanoita dambudziko. Ari kumba kwangu hakuna zvakadaro. Musi waakaenda kunyaradzo ndakafila kuti handizvo zvinhu izvi handisati ndambozviona. Ndakamurambidza usaende kunyaradzo. Ramangwana ndakazonzwa achinzi aenda kunyaradzo akanomutsara nazvo futi zvinhu zviya kumba kwazvakatanga kuitikira musi wekutanga. Saka zvinhu zvemukadzi wangu hazvisisi kuti zviri paari, ari kushandiswa. Nekuti pane munhu akauya nesimba rakadarika redu. Hana mhosva. Mapedza resawa. Ndapedza. Right. Manzwa yataurwa nasawa. Famba ichi. Saka ndenge ndiri kuda kubvunza kuti kuna mai Bakari kuti munhu uyu akauya uyu ndiani, ainge aurirei kumba kwenu? Munhu akauya uyu, munhu at first haana kutanga kuuya kumba kwangu. Munhu uyu akatanga kuuya tiri kwamutare waBakari wachirwara, handiti muzvinzwa, wari muchipatara achishandira waBakari. Ndobva ataura kuti madzimai ndichada kuuya kumba kwani kwenyu handiti. Tenge tiri inini bamunini vangu varipo vanomuziva munhu iyeye, baba vanomuziva wakamuona, navamwe bamukuru kwamutare vanomuziva, namai vanomuziva vamwene wangu munhu iyeye handitika. Saka munhu paakauya inini handida kutanga kungomuti auya handitika. Ndakatotaura kuna mai, ndendina mai naBawanitari natete Memo, ndikati madzimai wati wari kuuya kupi kuno handiti. Tikabvumirana wakauya handitika. Ini ndaitozvirwarirawo zvangu handiti muzvinzwa. At first mumashure munhu awigwa kwakanzi kumakuwa kwaonekwa zviyo handiti muri kuzvinzwa. Zviyo ini zvandiziva kuti zvakaiswa nani. Ini ndandagara ndiri kumba ndiri kutozvirwarira. Wana wabva osende pakakati mama pataenda kuno wakagwara dhedhi taona zviyo kupi kumakuwa. Ini handiziva kuti zviyo zvinoitei. Pamwe Sabhuku ari kuzviziva nekuti iye ndiye ari kuziva kuti kumakuwa kwakapindwa handitika. Zviyo zvanga zvakaiswa kumakuwa wana wakachira kuti taona pakuwa padhedhi ndikati zviyo zvaiswa nani. Ini handizvizivi kuti zvikunoiswa kwaiswa chinyi zviyo, zvikanzaona kugoka padhedhi kune chinyi kune zviyo. Ndo pakaya madzimai haana. Inini handida kupinda mumakuwa ini handiti muzvinzwa. Handida kuenda kumakuwa, handida kusvika kumakuwa kana zvotora nzi ndakapinda mumakuwa. Handida kupinda mumakuwa. Aitoshandira kubva zvatabva kwamutare achishandira kubva achirwara wari wapenyu waBakari. Akasvika kwamutare kuti kamuona handiti. Akaita zvaakaita handiti muzvinzwa. Saka inini kuti nditi ava pawakaya kumba kwangu ndo pawakakonzereswa namadzimai ndinganyepe because madzimai haana kuwabata, iwo wakatohaka handiti. Wakataura zvawakataura ipapi ipapo ende wahaka wakataura handiti munzwa kuti kuhaka munhu kunotaura mazwodzwa kuti ndira mai Austin ndira nhengi handiti. Zvikaitika saizvozvo ende inini handina munhu mumusha mukaBakari ndopuma kuti akauraya murume wangu 1 handiti. Handina. Vakabudirwa vari kumba kwavo after ndofunga 5 days handiti. Vakabudirwa vari kumba kwavo wakaenda kwaWagumba wakauya kumba kwangu, wakasvika pane wakadzi kwamakwindi. Ndikati wasikana ndibatireiwo munhu wari kuti makandiurayirei, dai izvozvi ndiri kuitirawo mhuri yangu. Wari kutaura ipapo waitaura makandiurayirei, dai ndiri kuitirawo mhuri yangu ndotosakura chibaga changu. Wakapinda mumunda, wapinda mumunda wabuda kugedhi wakati ndoda kufamba door to door kusvika ndasvika pandakaurayiwa handiti muri kuzvinzwa. Ndo pandakati wana wakadzi kwamakwindi wabatei, ndobva wabata bva wadzoka handiti muri kuzviona. Ndo pakatangira chinyi nyaya
asi kubudira kwacho wanabudira kutanga kubudira wanotanga kubudira vari pamba pangu wari kumba kwavo apa inini musenyaradzo ndandikatozvigarirawo mumba ndakazotongonzwa mwana wako ndifonera kuti mama mainini wari kumakuwa handiti oraimatai ndaichikumbirisa wakatusha nyaya dzedu ngatiuye pamafacts titi gaga nekuti hadzisidzo dzega dziri panapa ringadoke mataura takunzwai wadarisa wenda mboona kunge mei muda kutaura ndinoda kubvunza sofa ndiri kudzwisa ndini mukomana mukuru wemba asara pakufamba kwatinoita chiwano chedu chemumusha chakuda kufanana nemagariro atakaita hapana chinhu chinofanira kunge chichiitwa kana kuti munhu anganzi anoona zvemusha ini ndisingazivi baba wangu vasingazivi asi zvinhu izvi zvakanoitwa munhu akanodaidzwa baba wangu havazvizivi inini handizvizivi ndiri mukomana mukuru asara mumba imomo kumakuwa kwamuri kutaura kuti kwakaendwa muri kuda kupabatanidza kwakaendwa kairi ava mukati wakaenda zvekuvhiringidzwa nditika ndo zvandinotora chipaita ava vakazodaidza kuti munhu uya wakaenda naye kumakuwa zvese zvekuenda procedure yese yekuenda kumakuwa yaitwa yapera wakaenda nemunhu iye futi kumakuwa hamena kuti wainotsvagei wapedza vadare handizvizivi pamusoro munin'ina wewawa ndiye wakauya wari 3 munin'ina wewawa ndiye akataura kuti ndini ndakatonzi handei handikati ndinogoenda wana baba wasipo sei wachinzi handei nani awa makuwa aiwa ndoda kuti achokwadi aiwa musapindure ba nditaura uko zvikanzi handei handikati ndogoenda sei wana baba pasina kana wana munini wana tinei wasipo ndogoenda sei inini zvikanzi uri mwana mudiki here kurumidza kufamba tieni ya vadare ndachiti gaga musoro wese taubata hatisina zvimwe zvakawanda zvatichada kunzwa apa takutoda conclusion nepicture nemaonero amaita nyaya taibata hamusi wana vadiki hatinotanga kubata dzakaita seizvozvo tofunga tanzwa tomozouyawo uku kune vanogona kunge vaine mamwe contribution tione kufamba tipedze iyi manzwa zvataura sabhuku ataura atsanangura ava mai vatsanangura ava vatsanangura sau vatsanangura baba vatsanangura saka muchine zvimwe zvamuda kuti munzwisise futi kundiko kuti hatiti paya pane mutemo wekuti vanhu vanomboita kuzorora Alright, tisati tadaro hedu ndakunzwa inyaya yacho panapa kune chine chekutaura here mupewo mukana kana paina nechekutaura uku then tozosvika pamukutaura mukoma well ndofunga tese tiri panapa tiri kubatsirana tanzwa nyaya dziri panapa saka kana painewo macontribution kwatiri pamusoro maringe nenyaya idzi madzinzwawo takupa mukana wamunyimi pamusoro sorry ndiri kutaura inini ndinoitwawo sabhuku munyimi musazonditiwo ndinoganhirawo ndinokukumbiraiwo ishe wangu ndinokuomberai Zimbabwe mambo wangu mambo wedu nemadzishe edu ishe Nyamanindi naishe Tsikada tiri kunzwa nyaya iri kutaurwa iyi yafanana nekuti tiri kutenderera tichitsvaga kuti zotasvika pamhararano iye akambogadzira nzira yepamhararano ndiani nekuti mhararano dzinenge dzakadai isusu tinoda kuenda kupi tiri pamhararano hatisi kuziva kwatiri kuenda tiri kuda akagadzira nzira yepamhararano kuti ukinge uchiti uri kuda kuti vanhu vaende nekupi inzwai muroora wekwa Bakari ari kutaura kuti iye anobvuma kuti akaenda kumakuwa nekuti ekenge ahedwa newekenge adaidzwa toti wengu ari muprofiti muprofiti ndio akamuhedha wachibva kutanga kuenda kumakuwa ko iye muprofiti wacho azviiti here kuti pamwe anogona kunge ari pedyo anogona kuahedha futi wachibva waenda kumakuwa takatarisa tichiona kuti zvinoita here ndizvo here tinokumbirawo kuziva muprofiti uyu akagadzira mhararano nzira dzekuti tizive kuti toenda nekupi tibatsireiwo ipapo kuti ari kupiko muprofiti akurwisanisa dzinza rekwaBakare ndatenda tine mumwe ane chekutaura uko ndanzi zvikuenda kumakuwa zvataura nasabhuku ndanzi
maustin wakaenda mumakuwa asinondudza ko wakutaura zvekuti wakaenda mumakuwa asinondudza ko patakaenda tikandona imbwa yakaputsa maruva pamba ikafamba ikapinda nekugumbo ikaenda nemusoro bvaiputsa maruva rimwe chibva taona zviyo zvakaiswa apo wakadi kuzvisvitsa kuna mama Ivo yafuta otsvaga mhosva dzimwe. Tine here mwane chekutaura nemamuonero vana mai uko titese tiri dare rimwe chete kana paine wane chekutaura kubatsirana. Ini ndiri kumboenda pana Sawa. Sawa imi mune umbo here wekunyatsoziva kuti mai avo vakapinda mumakuva muri kuona kupi? Akaenda munin'ina wangu. Wakaenda wese? Munin'ina wangu akatoa achitobvunza murodhi kuti muri kundiendesa sei ndiri ndega. Ari pano here munin'ina? Pamusoro mawadare wese wese makateerera nyaya yemuri kuiona. Iya nyaya yekuti ida kurerwa kunzi mai Austin. But ina handigone kuti murume mukuru ane mwana nemukadzi ndimuzviwe kuti iwe famba tiende kumakuwa. Muri kuzvinzwa? Handikwanisi kubata ruoko murume mukuru. Handiri kuzvinzwa. Iya nyaya yekuti ida kunzi mai Austin ndo wakati. But inini handikwanisi kuzviwa murume mukuru kuenda naye kumakuwa. Handiri muri kuzvinzwa. Handikwanisi kuzviwa murume mukuru kuti hande kumakuwa. Ende moreover kumakuwa kuna Joram hakuna hama yangu. Pamusoro Zimbabwe. Pamusoro madzishe. Nhau yedu yauya naSabhuku Makwindi iri kutaura zviri maringe nekuenda kwemhuri yebaBakare mumakuwa. Ende zvabuda pachena kuti chokwadi chaunzirwa donzo revanhu ava kumakuwa wabvuma kuti wauya wakaenda kumakuwa nguva isakafanira. Zvakudare pari zvino idzi dzimwe dzese dzakutaurwa idzi inyaya dzinofanirwa kunge dziri kutaurwa nedare rekwaBakare. Kuti chikonzero chawaita kuti uunze chiremba mumusha izvi zvizoitike. Sabhuku ari kuchema iye nekuuya nekuendwa kukumakuwa kwete kuuya kwachiremba. Ameno Sabhuku kana tiri kunzwanana ipapo. Kuuya kwachiremba hamuna kukutaura. Mataura nhau yekuti kumakuwa kwakaendwa nguva isakafanira zvamusingazivi imini. Saka isusu tese dare tinofanira kutarisa nhau iri maringe nekupindwa kwemumakuwa. Zvajekera dare kuti mumakuwa makadini. Saka dare rapo pakutsokodzera nhau yekupindwa kwekumakuwa wachiona kupa zviri maringe kumhuri yakandopinda mumakuwa zviri kunze kwemurawo. Ndatenda. Maita isoko. Tiri papo ndo nyaya ndambotenderera papa kuti ningatsage zviduka. Asi mhuri yekwaBakare kana ine nyunyuto nemaziviro nezviri kuitika mukati memusha wavo zvavari kutadza kugadzirisana pachavo still nyaya iyoyo watotopinza mudare wedu we hongu izvi zvakaitika. Ndakazosvika pakumurova nekuti akanga asvika pamba pangu andataka. Ndakasvika pakuzotyora mutemo uyu nekuda kwekuti zvadai but inenge siri excuse zvayo. But izvozvo zvai zvakaitawo kuti munhu asvike pamba pemunhu kana achikanganisa munhu zvinotariswa nezvazvo. Nyaya imwe neimwe inobatwa yakazvimirira yega. Saka tikuona kuti pane zviri kuitika musha mekwaBakare zvasi kugona kuda kunyatsoti tyoro. Zvavari kuda kuti wange wachibatsirwa pamwe nedare pamwe watadza kugarisana vanhu vasati vagarisana zvavo wachionesana nekuti zvafana mai wati ndakaedwa asi zvakazoitika handisi kuzvinzwisisa kuti kune zvekuseri zvawasi kugona kunzwisisa. Uyu munhu uyu akazouya hasi wekwaBakare maybe sekutaura kwazviri kuitwa kuti hanzi munhu akauyawo achibva aita zvaakaita asi aine munhu wenga akadungamidza naye achiperekedza naye achipinda mumushamani wekwaBakare pamwe uchireva kuti vari kupomedzera kuti pamwe ndokusimuka kwazvakadii kwazvakaita. Asi zvese zvichida kundosvika pachinhu wacho kuda kunotsvaga zvakawanzika mukati memusha wevanhu vakandounge watendera. Saka idare ravo sekutaura kwaitwa nani naSoko kuti uda kubatsirwawo pakadai. Asi mutemo uchiti munzvimbo mamambo kumakuwa hakuendwi hakutenderwi nokuti Sabhuku izoro ramambo. Nesu patakanzwa nemakuwa hatitonge makuwa asi uyu Sabhuku tichamusunga chete. Musha mako chii chakaitika kuti uri zizo ramambo. Saka akazouya akataura kuti wedu ndo zvakaitika kana mazozvinzwa ndakuisawo nyaya iyi kuti munitibatsire nekuti maSabhuku tinovapa mitemo nekuti zvakadai hazviitwe kumakuwa hakungoendwi Sabhuku asingazivi. Usumi mambo usumi asi Sabhuku wako muvillage
ndiyo anochengetedza makuwa. Saka ndio kutaurwa apa. Saka taura kuti mimi wadare muchipedzise ichipere. Pale panoda kubvunza. Kupinda makuwa mataura. Kunyangwe munhu akapinda aine state ipa hazvina hazvo musha. Hazvina. Asi isi panoda kunzwisisa ndepekuti ane mhosva ndiana. Aiwa mirai. Wari kubvunza kudare. Ndikubvunza kudare. Ane mhosva ndibakare here kana mukadzi wangu? Apinda makuwa. Aiwa. Alright, dare wapinda. Zvinhu zvakanga zvakamira chimiro chazviri. Dare riri panapa mai awa airaiwaziwa asi raiziwa Bakare. Saka nhasi uno mai awa havana kubva mumba vachibva kumusha kwavo vachinanga kumakuwa vakabva mumusha maBakare. Dare riri pano nhasi ini nefungidziro dzangu handizivi hangu kuti richatete kudza kusvitsa papi. Rakanyaya kutomonera vanaSawe. Imi ndii muchazotanga kutarisa kuti mudanga menyu ndeipi iri kutunga dzimwewo nekusungirira. Tinotenda. Imbwa kana iruma tenzi ndinosunga imbwa yako. Saka ndipakachibatwa naBakare nekuti uku uyu mutorwa muyi. Ende musi kuseri kwacho muchawe nechekutaura pamusoro penyaya dzenyu. Saka takati Bakare ona ndo zvaidi. Ine hama dzake andanza wandakatiudza. Ndinoona pakaipa. Ananasi ndikuona. Saka takati Bakare. Takaita mangwana kanizosangana kumberi mangwana futi. Tozosangana asi takati Bakare ona ndo zvaparwa. Saka sedare chiita iyeyo kuna Sawe. Tione kufamba. Kuti Sawe takubata nemhosva kuti muri yako yakadi. Ndo chimiro chiripo. Aiwa isati ya judgment. Kupa nyaya kuna Sawe judgment inobva kuna mama. Watoitwa Sawe. Tofunga dare manzwa nyaya iri panapa. Dare kuti ndosaka ndimaunzwa pano padare nekuda kwenyaya dzadi dzaitika mhuri dzenyu. Saka tiri kutaura iyoyo kumakuwa. Tiri kuti pane iri kurambika apa mene kana tomanya kuinzira zvakanaka. Pozi pakunzi kana tisina kukanganisa kunzwa kunzi mai Austin vakapinda kumakuwa iwo wata inhana kupinda. Hatizoti muyu here ndiye futi akapinda here nyaya yakauya sei because masamanisi akauya ari mairi handizivi. Kurisa kureva kuti ava vanzi ndo Abigail. Kune rimwe samanisi rakauya rakanangana namai Austin. Saka toti pa clarify uku ndofunga kukwapera uku. The other side. Ndo ratoti rijeke. Sevadare hamupererwi munoziva mafambiro anoita maprocedure enyaya dzakadai. Uku wati handina kupinda. Amene ndizvo here? Vari kuti hawana kupinda makuwa. Ko munhu wamakadaedzana kupinda makuwa? Semunhu maibatsirwa? Aibatsira inini kumba kwangu inini. Makuwa haana kuenda. Kumakuwa haana kuenda. Kumakuwa kwakaonekwa zviyo pakunowakwa. Tanza Sabhuku murunzwa nyaya Tanza uku kuchapedza ukaona dambudziko. Rimwe rutivi ava ndo mai Austin vatoti kumakuwa handina kudi handina kupinda. Wakati nini ndakawana Sawa hapo akayakuba. Ndakaudza nyaya yekuti ndopinda mumakuwa. Wakati isusu hatisi takadaidza munhu kuenda mumakuwa. Kwakadaidzwa madzimai. Anze ngochu kweli. Alright. Ndo akauya. Ike Sunday manera nditi. Maneri. Mande makusena ndo pakafuma wachienda mumakuwa. Yo madzimai wacho. Wandatsaya wakatotaura kuti inini ndakatoenda ndiripo ndikatovabvunza kuti chi kwana baba wari kuzviziva here wakati hanziwa hausi murume. Saka varume ndofunga nyaya yakajeka. Madzimai vanodikanwa apa. Vangu vachizodera nyaya iyi. Iwo madzimai ava. Saka vanoziva madzimai ndiyani mai Austin. Mai Austin nyaya yenyu kuti apa ijeke muchenurike kana nekudii. Munhu aunzi madzimai naSabhuku ava ari kudikanwa panapa panyaya. Zvekuti inyaya pamwe yamusina kunge makaziva nhasi unongadai ngatori pano. Vachida nekuti ndiye watakutoona kuti ndiye muridzi wechi wenyaya yese. Madzimai vatikwada. Sawe nyaya inchainzwa. Toda ari kunzi madzimai panapa. Handiti kumbori dzenyu. Madzimai vanogara kupi? Kwarikweza. Vanonzi madzimai ani? Wakanaka vanhu vavo nekuti vanotibatsiridza. Right, madzimai yarati madzimai ari kuuya pano. Vanonzi madzimai. Mune phone number dzavo?
kane zvaironga wadari chibatsirai mai ava kuti madzimai wadikana urini pana mapurisa chitibatsirai muzotaura namai ava. Saka right tochiti wadari tichipedzise kuti nhau yataona inoperera madzimai tisataona pana handizi tikuirana here zvenyaya wese ava vari mashure mamadzimai handizi. Saka zvada kuti mapurisa motibatsirawo kuti tichinzwe kuti madzimai vanobatika sei muwazive nekuvabata then tozoronga wosamonwa avo musungwa wani wedu kuna ishe rukwezva handiti tinomutaurira tikuda anonzi madzimai pano ane yake afanira kudi kudayira naye vadai tiwira ne so handizi tauda kuti tipendere iyi wadare pane decision tatoona kuti pamataurirwa aitwa nyaya muridzi wenyaya ndiani uyu ndiwamisa zvese dai kwari pano pamwe yatodii hayo yapera. Saka tasika mapurisa vachatibatsiridza kuti madzimai tiwawane topanana zuva. Saka pachinezve chimwe chekutaura akasimudza ruko vakura kuti inyaya yakaitika yekumakuva iyi yekutanga tanga madzimai angu asati ari mbuya yekutanga ndepindure imbwa aiwa mira tibatsirane munhu wega wega nekodzero yembwa. Pane imbwa matipi imbwa yakapinda makuwa pamusoro wabereka timboitei dare rimwe chete ane chekutaura anosimudza ruoko makasununguka vanhu varatombomira kuwakwa guwa tichibva tawaka guwa iro vara wako vakuseri vatasiya mudhaka yamusoro yachitaura kuti gaga tifambe pamafexmusoro embudzi so tadamboona kuti imbwa ndemashure vatasiya taunganidza musoro embudzi ako ndakachinodzokera nakuwata kuda ndere chitu ndavana imbwa yakatenderera guwa riya futi. Aiwa takunzwa. So pamusoro endofunga tina kunge tazvitaura mashure pano darika nepapo totonga nyaya dzakaunzwa dzakamhangarwa michimbomirai tibatsirane nyaya dzinenge dzakadii dzakamhangarwa yakamhangarwa akamhangara nyaya yakaunza nyaya ndofunga ndisabhuku ava wakaunza nyaya yekupindwa yemakuwa yemakava yembwa nei haina kuunzwa unless kana itoripo inotomhangarwa. Kune mbwa yanhingi yakapinda makuwa kana pane imbwa ine ruvara jena hanha kuziva muridzi wani wayo ndiri kutoimhangara yotopinda kana nhasi zvinotenderwa. Saka yabatwa ndeyakaunzwa nani nasabhuku. Hatibati dzemadifferences ewanhu dzisina kuuya dare rikatonga makuwa riri wrong katonge yakajeka tichiti heyo vanhu vese takagara chi pano. Saka yakapinda ndeyasabhuku. Kana paine imwe yakawanzika dzisina kubuda pano dzinotenderwa munoona ava vane zvitsvuku dzodi dzopinda tiri pano. Ameno sawe kana tabatsirirana because ava vachiudza nyaya makataura hembwa here asi wakazviona ndakazviona asi handina. Saka kana vasina kumhangara wanyadzisei mudzipinze zvona ibwana nyara muntu kwete kuti hakwada kuda kundisaidzira nyaya vadare idzi dzembwa idzi hatisati tadziwana. Saka tationewa nezvitsvuku awa kana paine dzimwe dzinopinda chitaurei sabhuku yekuprezidenti. inini patakaenda kuhamiro takasvika manhingirikini akaita se maruwa akaputswa maruwa yanga ari paguwa paide tsoka ndobva tatongoona bvataenda tsoka yei abereka ndembwa kana ndei ameno ndobva tatoenda kumba. Saka iwe kwabakare ndiwo aifanirwa kuuya kwandiri wechiti sabhuku zvataona mumakuwa izvi todii nazvo zvino havana wada kundipa mhosva inini manje. Aiwa mhosva apa kwandiri havana kuuya wakashora hampiwi tingatovasungire kuona matsoka embwa wakasamhangara ndo zvatinotovasungira. Saka sabhuku apa hamuna mhosva baba vachauya kana paine mhosva vanouya kuna sabhuku. Sabhuku ndo zita ramambo. Kana pano togona tapedzira togona kuti kana vati tovasungira kuti sei zvamakaona sei musina kutaura kuna sabhuku ameno chitakuita mutauro wekupedzisira. pakuitika pekuitika chekutanga munhu achihedzwa achiita sei
wagara hako nazvo mutunhu mako ukati zvakanaka. Sabhuku pamusoro zvipadare Sabhuku handipasvika muenzanzi asvika mumusha mamai ako. Zvaitika wazviona handizvo. Wachibva wanyarirawo zvakaita sei? Zvakanaka. Ndoti tiri kuziva kuti kumakuva kwakazoendwa wamusi wenyaradzo matsanakuru atiwa. Saka tisipo wangu tingonzwa nenzwi pamwe tanzwa sekuda sei? Kukanganisa. Wangodi kubvunza da kuti ndizosabhuku kuti zvawakamirira chiitiko chekutanga ichi kusvika pachipesiti chechipiri waida kuti zvigumire papi? Icho chekutanga chacho wakasumwa here? Alright, aiwa mubvunzo amabvunza maita zvakanaka. Nekuti zvinhu kana zvichiitika musha kana uri sabhuku hazviri kuti unongodongora nyaya dzemufamily yewanhu nguva yese. Sabhuku haafani kutsvaga nyaya mudzimba dzewanhu. Unomirira kuti svewe sabhuku ndawawiwa. Handitika? Kana ukawawiwa ukanyarara kunyange ndakaona kuti kukwenya handikubvunzi. Saka sabhuku pane pakamuremera pemitemo yavanopihwa nemadzimambo kuti hai nyaya iyi ndikaitsimbirira kana ndikainyarara kunyange ndisina kusumwa mangwana handina chekuzopindura yekupindwa kwemumakuwa. Zvekuhedhwa pamwe takambomuhedhawo akati nhasi ndiri kukudzosera ndezvawo warichi. Asi yasimudza dare ndeyekupinda kwemumakuwa. Saka zvakureva izvo kuti nekutarika kwakuti tiri kunyuka juga nhasi kwatokonzerwa nasabhuku. Sabhuku dai asina kuuya kwamambo dzese dzamuti dzingadai zisina kubuda dziri kutsimbirwa dziri chi tokutenda sabhuku toda kukurowa pahombe wakanyumwa. Saka tachiti iyi haichaperiba iyi. Tanzwa kuti pane honzeri iri kuseri. Kana munhu akanaka kana munhu kwaye ari kuseri ndiye achazopupura huku kuwe kwaye kwake nekudi apa mberi apa. Iyi haiperi isina munhu iyeyo. Ameno kana tawirirana. Masabhuku muri pano ndokutendai ndokubatira pamwe. Muri maziso amambo echokwadi ane mairi. Kwete rimwe chete. Pane munin'ina wawo. Ari kubuda panyaya iyi. Aifana kunge aripo wekuendwa naye achinzi uyu akatinakira kuve aripo. Saka chipenderai kuna Wabakare. Patamirira pano. Tozonzwa madzimai naVabakare vamwe vasipo ava mambo tuwozopa zuva ratinofanira kusangana nevanhu ava pasina kukundikana. So pamusoro edzimba pamusoro emhuka iye kwaBakare ndofunga mainzwa mabatiro ataiita, asi yazondomira pakuti pane vari kunzi mumwe munhu vari kunzi madzimai vari kunzi amene chimiro chawo chaicho vasipo nhasi. Dai munhu iye aripo pamwe tingadai taibata sedare yapera. Saka takuchimirira munhu iyeye. Saka tichapa zuva ratichamuda munhu iyeye pano padare. Saka pari zvino tati nyaya kwaBakare tamboidi tambowasunungura haisati yadi hayo yapera. Saka pane munin'ina waBakare naiwo varunzi madzimai vari padhuze pavari kweza paisheri kweza. Aiwa tinotenda tinodara Wabakare sabhuku pari zvino yenyu haisati yapera asi tichapa zuva ratichasangana paine vari kudikanwa apa. Ndofunga masunungurwa yenyu mugarisane pashaye pari zvino anotaura nemumwe pamusoro penhau idzi because hasati dzapera. Nhau madziturika kuno kupera kwadzo muchazonzwa nedare rino. Garai sekugarisana pamene makaita mashure mese sabhuku tinotenda.